tungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri Zimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa. Munozviziva tinogara tichiunza zvirongwa zvakasiyana siyana. Vazhinji vaitaura vachibvunza nawe kwamusami, aiwa ndofunga makazvionera moto uya wakapera pari zvino. Sekuru nagogo aiwa vagere havo zvakanaka, kunyangwe zvazvo vazhinji vaishuvira gogorombo rakaipa nekuti vakange vabvumaka kuti aiwa vanomuka usiku, aiwa vanobata bata, aiwa vane zinyoka. Naizvozvo nhasi muri Zimbabwe tiri mune chimwe chirongwa. Nhasi uno tiri mumusha wembare uko kune chimwewo chiitiko chinoshamisa. Patinoburitsa nyaya dzakadai so tinotarisira kune vana madzibaba, madzimai vese vanobatsira pachivanhu, vanopinda maPentecostal churches, vaya vanoziva kuti vane masimba ekumisa mweya yetsvina, mweya yakaipa. Aiwa tinokukokai kuti mungotibata tobva taenda. Mushure mekunge taashedzwa nemhuri yeZimbabwe kunzi veDrumas Media, makazvinzwa here nhau yakaburitswa naTilda yekuti kune mwana ari kutemwa nematombo, kune mwana ari kurohwa nemunhu waanenge asingaone. Ndo chaita kuti tinge tichiteera. Ndimi makatiudza kuti fambai makadai so, naizvozvo tafamba tateedza nzira dzacho dzamakatiudza. Asi tisati tapinda muchirongwa chedu chezuva ranhasi, kupera kwegore taakupinda kamuChristmas, kune inonzi Drumas Media End of Year Party. Munotibata panhamba dzedu kana kuisa message mukaona musiri kudairwa, nekuti kazhinji kacho tinogara takabatikana. Tiri kungoda vanhu 50 chete. Ndo vanhu vanokwanisa kunge vachaatenda pati iyoyo. Saka first come first served, admission $10 ndo pamunhu wega wega anenge achida kuuya. Ndiyo zvakare nguva yekuti pamunouya paya munosvikosangana nanasekuru vanobatsira, munosangana namadzimai vanobatsira, muchitaura navo nyaya, musingatange mauya kwatiri veDrumas Media. Ndo mukana wenyu wokuti munge muchisangana navo, muchiwana nguva makasununguka, muchidya, muchinwa, muchitaura navo kuti vakubatsirei. Ndo saka tiripo veDrumas Media. Chiitiko ichi chaitikira kumaDrumas Media offices kuDZ Extension. Naizvozvo tinokukokai muri yeZimbabwe, kune avo vese angangoda kunge varipo pakati pedu. Tichange tine vaimbi vakasiyana siyana, vatisingataure hedu nemazita pari zvino, vachange vachikwenya musi wacho iwoyo. Asi vaimbi vamwe chete vanengakwanisa kungokuudza iye nezvavo iCounseling Boys. Counseling Boys vari muno muHarare, vari kurekodha. Takavimbisa kuti vacharekodha music yavo, naizvozvo vari muno muHarare. Tinavo vari kurekodha album ravo manje zvinenge zvatoita. Naizvozvo regedzai tiregedze kuwanza munamato sadza richipora. Ngatipindei muchirongwa chanhasi. Isusu hatina zvakawanda zvatingade kukutaurirai pamusoro pechirongwa ichochi, asi takuda kuti ivo vane mwana ari kunetsekana nedambudziko irori vataure ivo kuti chii chiri kuitika kumwana, zvakatanga rini. Nekuda zvakare kwemutemo weYouTube hatitenderwe kunge tichiburitsa vana pazvivhitivhiti zvedu. Naizvozvo hatisi kukwanisa kukupai mwana wacho. Kana tichazongomuburitsa mbichana tovhara hedu face kuti asaoneko kuti ndiani, nekuti mutemo unotirambidza kuti tinge tichiburitsa vana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinoitwa Mai Shumba. Ndine mwana wanguwo zvakatanga muna June kubuda mazimbe mumaziso marachika. Zvakatorawo 3 to 4 months achingobuda. Pakangomirawo mazimbe mumaziso, akatanga kutemwa nematombo, kurohwa, achitsunywa. Ndizvo zviri kuitika izvozvo pamhuri yangu yandinayo. Ndingati chimwezve, kana tichingori munomba, zvinhu zvachona zvinongotevera.
Nyangwe tikafamba panze tinenge tichingori nazvo seda tizviona sinongoona kuti tinazvo nokuti tinoona nezvinenge zvichiitwa pamwana. Nyangwe tiri munomba tinotoona kuti zvetinazvo nokuti tichiona zvinhu zvezvichisumudzwa anga makapu anga mapanga anga mapureti chaiwe dhaga munomba matira hamusisina mapureti achatowo mashoma zvese nemakapu. Saka ndozvandinongoisawo hangu pamhuri yeZimbabwe. Muri kuti makapu anenge achingofamba ega pasina akaabata? Hongu, makapu anongosumudzwa unotozoona kuti kapu yanga iri pakati notinochizwa marongedzero unenge waita tongoona kapu yatorova mwana kuiuya kwayo yatiiona sinongoona yakurovera yakutongotochema yatorova pamusoro inongorova chero painenge ichida. Asi makamboedza here kufamba kuedza kugadzisa dambudziko irori? Hongu, takamboedza kufamba mbama yacho yatorowe. Mbama yarire? Arowa pai? Arowa kumeso. Okay. Makamboedza kufamba kuzvigadzirisa? Hongu, takamboedzawo kufamba asi hapana. Asi zvokuti mune general idea yekuti ndiani ari kuita zvinhu izvozvo izvi? Tinongodawo vemweya kuti vatibatsire. Titive tingati ndinhingi tototiwo vemweya dai vagona kuuya vamboti funzirawo mweya vambotirondedzerawo zviri kuti zviri kubvepi zviri kuendepi. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuinzwa nyaya iri kuitika ipo pano tangonzwa kurira kuti takatozoudzwa namama wacho kuti imbama yatorova mwana. Tingati ndo zviri kuitika mumakore anokwana kuita 3 apfuura. Dambudziko rakadai zvakare raitika kune imwe mhuri iri kubudiriro kuma-cabs houses. Dambudziko irori rakazopera. Handina kunge ndazovabvunza kuti ndeupi chaiye akazopedza dambudziko ravo, asi matsanangudzirwo ari kuitwa panyaya iyi ndiwo mamwe chete akangoitikawo. Saka chiripo kune vese makateerera ndo dambudziko riripo iri, asi isusu veDrumas Media munotiziva tine nharo. Patinozosarenda kuti zvadai aiwa tinenge tambomira. Naizvozvo nhasi uno patiri kuburisa nhau ino tiri munzira takananga nzvimbo yeRushinga kuti timbokupaika update yemapostori aya ekunyura mumvura timbonzwa kuti zvamira sei. Naizvozvo tichazenge tichidzoka mumashure memazuva mairi totanga kuedza kubatsirana nemhuri iyi toonawo kuti tinoezama kusvika papi. Chimwe zvechinhu chinondinakidza unonzwa vanhu muchiti veDrumas Media mapostori enyu, veDrumas Media n'anga dzenyu. Aiwa hadzisi dzedu, ndevedu vanhu ivava, nekuti imimi ndimi munouya zvakare muchikumbira manhamba muchiti tiri kudawo nhamba dzanhingi, naizvozvo ndevedu vanhu ivava vasi veDrumas Media. Saka mama, isusu zvatakuedza kuita kuchitanga kunzwa kuti muri yeZimbabwe vanoti chii nenhau iyoyi uyezve vangakubatsirei sei. Ameno mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe? Inini mashoko angu andingakuudzaiwo mhuri yeZimbabwe ndeyekuti ndinotochemawo kuti mese dai magonawo kutibatsirawo mwana wangu agona kupora, agonewo kudzokera kuchikoro. Pa6 months papa haasati hatomboendi chikoro. Saka ndotongokumbirawo kuti dai magonawo kutibatsirawo vanonzwawo mweya vane zvose zvavanongogona kuita ngoti dambudziko ripere, dai vagonawo kutibatsira. Uyewo kana vane rubatsiro munongotipawo, hati vanhu vakambofambawo zveshuwa tichitsvagawo rubatsiro rwokuti mwana wedu apora. Zvakaoma vanhu vaMwari, ndingotiwo mhuri yeZimbabwe tibatsireiwo mwana wangu apore. Vese vari 3 vanotemwa, vanotsunywa, vanorohwa. Saka ndinongoti ndibatsireiwo ndigonewo kudzokerawo kumba kwangu. Uyezve handizi kumba, ndatova pamwe ne4 kana 5 months ingagari kana mumba mandinotiwo mangu kungofamba ndichitsvaga rubatsiro. Saka ndibatsireiwo, ndinotenda hangu. Saka hasi mwana 1 ane dambudziko iri vakawanda? Ndinotenda. Mune vana vangani? Ndine vana 3. Mukuru ane makore api? Ane 11. Wechipiri? 6. Wechitatu? 2.
Saka ari kunyanya kurwadziswa apa ndewe ane wokutanga wacho 11 years. Saka zvinhu izvi zviri kutingati imimi vabereki hamusi kurohwa. Tinogona kungotiwo kana ari padhuze nesu togona kungobatanidzirwawo asi hapo nepapo. Asi iye ndiye ari kunyanya kurohwa nazvo. Kana kutsunywa ndiye anotonyanyisa. Taura. Ndakatanga ndichibuda masimbi amaziso. Ndopanda ndabhurukirwa nengarukuni. Negarukuni? Ranga rakubhurukira ndopakazotanga kubuda mazimbe mumaziso. Ndopakatanga kubuda mazimbe mumaziso. Zvakazopera sei? Kwatakamboenda zvobva zvazomira. Patakazoenda kuchinyudze ndopandakatanga kutemwa nematombo. Takatanga kutemwa nematombo vandakutaka kurohwa nevamwe vangu. Patanga kutsunyawo kumeso. Ndozvazvinoita. Unenge uchinyasonzwa kuti munhu ari kunditswinya? Panotodhinda nzara. Asi iwo unomuona here? Aiwa, ndimuona. Unomonzwa kuti apa ndaswinywa apa ndarohwa? Zvinowanzoitika chero nguva here nyange wakarara usiku? Usiku manheru kashoma asi makana makusendo pazvinotanga. Pakunedzo ndopaunotanga kunetsekana nedambudziko iroro? Chikoro ngoita grade chi? Ndandi grade 6. Grade 6? Waitako? Ndiye mhuri yeZimbabwe. Inini ndiri ambuya vake, mwana wanzvadzi yaambuya vake, ndinogarawo naye muzukuru. Nhasi zvamboitika ndezvekuti tashaya foni tikashaya chikwama chemari, asi azoti iye ati akuda kumborara akati ndiri kuona chikwama chiri pabhutsu asi pari kubvira moto, akati ngatinamatei. Mushure matanamata ndobva atiregai ndotora chikwama ndobva auya nacho. Tazomubvunza kuti ko foni iri kupi, ndobva ati ndiri kuona foni iri muhari asi tichaiwana for 5 days. Ndazoda futi kuti ndidzokorere kumubvunza kuti foni toiwana sei, ndobva angostroka panguva iyo yanozokwanisa kutaura naye. Ndinongoti mhuri yeZimbabwe dai matibatsirawo dambudziko racho kuti tiritsanangure hatichakwanisa. Zvinhu zvakaoma zvatiri kusangana nazvo. Munguva dzemanheru zvinombotipawo mukana kubva kuma9wo pamwe kusvika kuma3 anobva angomutswa nembama. Tinongoti dai matibatsira. Ndatenda hangu nemashoko mashoma ndakupai. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mainzwa nhau inosuwisa, nhau inorwadza, nhau isingabhilivhike. Sezvandambotaura zvakamboitika izvozvi some 3-4 years ago kumaCabs houses kubudiriro, asi dambudziko iroro vakazowanikwa vachikunda. Naizvozvo isusu tatanga kutorawo mutoro iwoyu seDrumas Media kuti tichande nemhuri iyoyi tigosvika pekuti vanozotaura kuti aiwa tazorora. Senguva dzese muri Zimbabwe, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tichawana vamwe vachaedza kubatsirawo zvakare vanyowani vazhinji vari kuti mamoyo ngavaende ikoko. Hongu tichaedza kuwadana, asi chandoda kukuzivisai muri Zimbabwe ndechekuti vese vanobatsira vanotoda mari. Dzimwe nguva zvinozotiremera, tinoita tichibhadharawo apo neapo. Tinotenda zvikuru kune vamwe vari kungozvipira kubatsira Drumas Media vachiti oi mari iyo munotenga fuel. Dzimwe dzemari dzakadaro ndidzo dzatinozowanikwa takushandisawo zvakare kubatsira mhuri dzinenge dzichishupika. Ndonau yatanga tinayo zuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
iwe maki iwe mkaranga